Pamusoro medai, pamusoro mama. Ndauyo nenyaya yakamhangarwa naSapo kumashaya mombe. Vachimhangarira Desmond Machona uyo ari kunzi ari kuvaka pasingatenderwi pane saiti yebhoho. Vachimhangarirazve James Mamvura achinzi ndiye akatengesera Desmond Machona nzvimbo iyi. Vachimhangarirazve Webster Mamvura achiti ndiyo akatambira mari yekupetera Savannah, ndiye akakutendedza kuvakwa kuri kuitika panzvimbo iyi. Ndonyaya yakadai. Chakumbirawo Machamombe stende Murambiwa nyama dzao. tapiwa nyama dzao. Murambiwa nyama dzao. Bosi mudzawo ruoko rwenyu rwerudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Ini murambiwa nyama dzao. Murambiwa nyama dzao. Ndopika pamberi pedare. Ndopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Chokwadi pamberi pamambo naMwari wangu. Kuti chokwadi pamberi pamambo naMwari wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisei ruoko pasi. Rukumbiro no Machona Desmond na Webster musumudza maoko madenga na James Mamvura. James no? Yeah. Pandichati James Mamvura, Webster utauro zita rako, Desmond utauro zita rako. Simudza ruoko rwerudyi Desmond. Ini James Mamvura. Ini James Mamvura. Taura Webster. Ini Desmond Machona. Ndinopinga pamberi pedare. Ndopinga pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chisei maoko pasi. Sapo kumashaya-mombe ndakumbira kuti muzivisewo dare makagara zvenyu pasi muchidimbu chasakisa kuti mumhangari mukwirire varume vatatu vadare. Yakatika ndeyekuti ndakaona ndabva mukutaura nakanzura. Kanzura akati toda kuva chibhoro. Ndikati aiwa chibhoro chinofanira kuzorwa pachanga chiri. Ndomwe ndataura nakanzura musi wataita musangano paani Chanmark. Ndokunzi nakanzura aiwa uzotapa kuna mambo kana kuna ndiyai. Saka kupera kwakaita musangano handina kukwanisa kuita sei kuona mambo kana agwindi. Tati garei apa ndo ndaona paiswa mapo ndo anoenda kunowini. Kati kwewe ndanga ndiya anani ndakatenga. Kati kwewe uisa mapo apa pagumiwa inzvimbo yechibhorani. Uyu ana unditerera nguva shomanana paiswa waya. Desmond Machona. Paiswa waya. Ko iwe wazoisa waya sei wapa pandotaura inzvimbo yechibhorani. Tagara tikuona iye zvino paane zvidhina muchigodhwa chero iye zvino paanezvo asi hapasati paiswa foundation kana chii. Desmond Machona rukuti chiine zvekutaura naSabhuku. Sabhuku vakataura pavakauya pandiri takataura, asi ndakavaudza ndikati no, ini handisini muridzi wenzvimbo iyoyo. Asi akaisa mapuwe ndiwe? Handisini. Akaisa waya? Muridzi wenzvimbo iyoyo. Anovana? Ndatete iyi hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yenyu? Asi Sabhuku wakauya wakataura nemi? Saka havasi kunyepa zvavari kutaura? Zvavari kutaura Sabhuku havasi kunyepa. Ichokwadi? Ichokwadi. Saka muri kuti munhu ari kuita izvi ndiani? Muri kuti hamusirini? Handisini. Kose vakauya kwamuri? Ndiani? Kose Sabhuku wakauya kwamuri kana musirini mai? Vaiziva kuti inini semunhu aitumwa naTete
saka ihanzvadzi yangu. Asi saka ndiwo wainoisa waya. Handisiri ndaisa waya. Akaisa waya ndiani? Ini handisiri muridzi wenzvimbo. Atoda kuziva kuti akaisa waya ndiani. Zisanare kuti handisiri ndakaita zvakaitwa. Rakaiswa nemuridzi wenzvimbo iyoyo. Anonzani? Nekuti muridzi wenzvimbo kasabhuku ndiawo kuti zvazvisi kudiwa izvo. Muridzi wenzvimbo aripo. Ndiani? Atete varipa. Havana zita here nai Machona? Mati? Havana zita? Havana zita here atete? Fiona Mugara. Fiona Mugara. Fiona Mugara hanzi ndo kuteerera sabhuku ndo waisa waya, ndo waisa mapambo apesa efuda kutovaka. Pamusoro pedare neni nyaya yangu ndeyekuti nini nzvimbo iyi iri kuitwa project nemwana wangu nauzvi naWebista. Ndini ndakatenga mapo ndikauya nawo ndikaturirawo, ndiwo vari kuita zveproject nemwana wangu pamba ipapo. Vada kuita project yavo Webista. Mapo akatengwa naVictor. Zvine mvumo nasabhuku here nekomiti muvhireji mamunogara? Pindura yamasonzi. Sonzwa ndakazonzwa kuti hanzi hazvina mvumo inzvimbo yechibhorani. Akasimudza hanzi taurai. Nditaura. Ini ndini Webster Mambura wacho. Bho riri kunze kwewaya. Ini ndakaita procedure nababa wangu wakashaya. Tikaenda kwaGwindi. Tikaita project yedu yefanire, tikaita greenhouse. Tikabva ikoko takaona tikakuno kuna mambo vakazonge vari panapa. Takavekena munayo kuno. Tikapedza. Saka tingatokwanisa kuti verify nemi kuti tipe paperwork yationa kuti izvi zvakamira sei. Iwe yako paperwork iro? Paperwork yangu inini ndakandinayo but ndauya nayo because ndangoshedzwa kushinzanzi ndikuita illegal. Iwe uri mugaro wekwani iwe? Wamashanda. Ndosaka wapinda uchizvikudza muno? Handambozvikudza baba. Nditoti ipapo ina handione. Ndizvikudza. Imi mana muriwo. Unoda kuti ndikudzinge ndikutandanise kuti ubuda muno? Aiwa ndisikuti ari kwose. Inini ndakunda ndokudzinga kuti ubude muno. Kana wauya kudare udzikane uzvibate. Izvo chezvo. Kuti sekuru wangu andikambozvikudza. Sekuru wangu ndowabereka mai vangu. Kana muri mumusha mukuru wemusha ndiani? Mukuru wemusha ndisapo. Saka sabhuku vari kutaura kuti muri kuvaka pasiri kutenderwa. Chii chiri kuitika? Pataurika shoko rekunzi Desmond ndiye ataurwa. Papanzi munhu akatengesa ndiJames Mamvura. James Mamvura ndiani? James Mamvura ndini. Wakatengesera ani panzvimbo? Nzvimbo yandakutengesa ini nditori mushandi waWebster Mamvura. Vanenge vachindiona ndichingoshanda ipapo. Saka sei imimi Webster naJames muine mazita masini makafanana? Mune mukoma wangu. Kuiunikiri Machona ndiani mumusha mamasha yamo? Machona akatotengwa Mutaki. Ari mubhuku raMutaki. Ndipi sabhuku ndipindurei ngati Machona ndiani mubhuku ramasha yamo? Machona hatumuzive. Machona akandawaione muzukuru wake ndokuzoona vanana ava ndovakamutengesera nzvimbo. Machona ndiye aitumwa nemuzukuru wake kunotenga nzvimbo kune ava. Uyo mukadzi anzi imamai muri mashure. Ndini mai vemwana wakunzi muzukuru. Hatina kutenga Ini ndotogarawo kwaMutaki. Saka kwamashaya mombo uri kudeiwo? Atori mushando ndomushanda naye. Iwewe hasora newewe? Tinenge tichingoshandawo takatumwa basa ratatumwa toita setoita. Tumasvikira ndinoita ikoko. Amai avari kupinda papi mnyeye? Ndo amai vaVictor. Victor ndiani apa? Victor ndiye mandita neproject. Project yei? Zvakuisa magreenhouse. Zvicha family. Handinobati vanofanira value chain. Saka value chain ndiye twakuita unoda kungwara zvenhema. Vakati unoda value chain yei wakungwara ipapo. Akanga munogona kuona zvichienda kumberi kwani kuona kuti zviende.
hapana mungwara patinoita tingakwari zvichizoonekwa in the future running tongwara plus mapepa edu akauya kupi kuna iwe ako ari kupiwo uda kundituma nditsvage mapepa iwo ako ari kupi handinapainda iya kunoku nenyaya yekuti ndikanzi ane illegal pass impedence inini ndopepa randaive naro panapa ndikada kuti muriverenge ndakadonye kunzi Desmond Mamvura mima wangu kuda panze kana wakutaura zvakanaka wazodzoka ndikutaura zvakanaka baba sekuru ndakakanganzi Desmond iwewe kana wanga uchida kuti wapiwa mhosva waiuya nemapepa ako anokupupurira chokwadi chako kamwe chete kwete kwasiya woti uda kupa sabhuku mhosva ndozvaandisikupa mhosva inini ndauya nenyaya yekuti ndakanzi ndakatengesa nzvimbo nomini wangu Desmond pana Desmond Mamvura ndopepa randakanyorwa ndandinaro pana sabhuku Masimon pepa randinaro sabhuku Masimon Desmond haasi mwana womushamenyi handikuziviwo haasi mwana womushamenyi kwamai avo vane dhuku jena handivazive ndakaona vauya nehanzvadzi yavo kumba kwangu vachitiwo isa hatina kuziva kuti pano ndo pamba pasabhuku takatenderedzwa vakambouya kuno vachinyorera ningiri maafidhavhiti here amene vavazoenda seri kobhawa amai vantu vanga vakuchema iwewe Desmond nemama imi budai mumusha mamashayamo tsoka dzenyu handiudziona mamashayamo hamuna chenyu mumusha mamashayamo budai mumusha kwa vakomana vavira ava vano munin'ino wangu ndiyawo sabhuku uye munin'ino babo vavo uyo mwana wenyu yeitsotso iye anongwara mukanwa nhema mungwarirei ndakatogona ndakatozvikuona kudaro itsotsi mwana wenyu anonyepedzera kungwara mukanwa anokubirai makatemba uyo mwana wenyu ava vanhu vaviri ngavabude mumusha menyu ava mashayamo ngavabude mumusha menyu havana chekuitamo ngavabude vaende avo vana venyu avo garai makavaisa joka project yamuda kuita iyoyo yakanaka kana yatenderwa nevaridzi kana isina kutenderwa nevaridzi garai nayo kusvika mapiwa mvumo nevaridzi kuti ngaiitwe kana pasina mvumo yevaridzi hagarai henyu nayo iri muhomwe menyu nekuti varidzi havana kutendera hatingaite unhu hwekunorwisana nasabhuku mumusha kuti sabhuku ati apa pane urongwa hwezvakati isusu vagari vemumusha tobva tati susu tisu tinoziva kudarika iwewe sabhuku musha unofanira kuva nevakuru vanouchengetedza ende mukuru ari mumusha menyu ndisabhuku sabhuku iyeye zvaanenge areva ngazviremekedzwe sabhuku mushandi wehurumende akapiwa basa nehurumende ane mutemo waanofanira kushanda nawo kana ishe Gwindi kana mambo Chinamhora vazoona kuti sabhuku Mashayamombe vane zvavari kukanganisa po patinovabvunza ndo chikonzero pachigara pachiitwa musangano nguva nenguva kuti vaonesane kuti tiri kufamba gwara rimwe chete here kana kuti pane haakuenda kwake wega ndaona wakasimudzei changa pamusoro yechangamiri tine dambudziko ratinaro remunimina wangu baba vake ndo vakanga vari sabhuku baba vake vari sabhuku pamabhuku aya akasara anawo mabhuku acho mabhuku mazhinji haana kusarira mabhuku saka zvinoitika ndezvekuti sezvakaita vainzvenga nyaya yavo vainzvenga uyu mukomana akatoya akatenga saka pavanotenga vanosvikoya achikoti ndindoregisa ndotenda mumwe munhu andatombotaura naye ndiri panzava atomboti ndakauya ndakatarisa zita rangu mubhuku rina wepi iyo kubhuku remusha uri kuridiwe handida here ndikutaura newe hani bhuku remushandira because nyaya iyi anotanga nhasi nyaya iyi ndokunga otherwise this is the second time takaenda kwaGwindi mambo vari panapa vachinamhora vakanga varipo vaiva tikaenda tikanosanira zvese kubvira kuzvikwere zvakasiyana baba vangu ndikazvipa baba because vamwe ndakona kuti chongoti vanzi uno mubhuku mako kuti upinde mubhuku unofana kubhadhira 350 andizvo munakona kubhadhira 200 zvikwere zvona ndakazvipa kuna baba vamusi vakazvikwere zveizvozvo zvekuti vati vaibhadhariswa otherwise handizoti mari dzenze vaita vaibhadhariswa ma350 andika munobhadhira mabhadhira 200 andika vaibhadhariswa naani vanavo
nasabu baba wangu inini wakasishaya. Sika zipeza nakasara ndikazipa baba ndio wanazo. Sika iyo ndio wangu wajifamba wajitala wajitora mali dhanzi kasara. Ndikato hapa zvese bhuku la nyale musha ndakavapa tikadzire mabhuku emusha na mambo na ubindi tikagadzira mabhuku anandikagadzira ndakabatsirana nekomiti yange iko yatonibvumira. Uri mukomiti yasabhuku iriwo? Ini ndiri vice chairman mukomiti masabhuku ere? Ndrimo vice chairman. Uyu mukomana ngaabude kana ari mukomiti ngaabude? Asi mukomiti akatobiswa namambo iti achinamhura vangu vari papo akatobiswa mukomiti. The reason why ukubvunza ani iwewo? Ukubvunza akaona ndakabiswa. Mambo wacho makatibvunza mambo kuti mandibisirei. Aiwa zvozvandareva nhasi uno ndati uyo mukomana ngaabude mukomiti uyu. Mabhuku ese auri kunzi unawo mabhuku emusha iwowo ari kupi mabhuku ati? Sorry mambo ndikati singe ndikujeverera kana kudii. Mabhuku emusha anditi angakanyorwa nebhopens. Isu tikatoita zvotoya taipa tikati apa zvikanzi tinofanira kuita 8 copies. Takagadzira 8 copies. Otherwise kana mune proof yekuti pane mabhuku. Mashaya mabhuku ndimunawo here mabhuku ari kutaurwa nezvawani? Kwete mambo. Ndine rimwe chete, mamwe rimwe riri paGwindere. Asi uyu Webster ane bhuku raainaro ero? Hongu mambo. Bvunzai uya kuti mari yesabhuku wakapani. Mari yesabhuku yechiyungu. Alright. Pakanaka. Ndinoda kuti ndipindure ipapa. Munhu angakwanise kupindura ndomuridzi wenzvimbo tete varapa. Muridzi wenzvimbo ipi? Iri kwaMashaya Mombe? Ndikuti mubvunzo wada muridzi wenzvimbo ipi? Iyo yati kutaura nezvayo. But havazivi maMashaya Mombe ka? Vanoita nzvimbo kwaMashaya Mombe sei? Ivo vasiri mugaro weMashaya Mombe. Vakaiwana kupi nzvimbo yacho? Ndo vanokwanisa kupindura. Ndati vakaiwana kupi nzvimbo yacho? Ndo vanokwanisa kupindura. Alright, fine. Ndapedza. Hati kuti wese nguva yakusingandipindure. Sabhuku Mashaya Mombe. Ndati amai avo naDesmond ngavabude mumusha menyu. Havana chekuita nemusha weMashaya Mombe. Kana vaine kwavakaendesa mari dzavo ngavanopiwa mari dzavo ikoko. Asi mumusha weMashaya Mombe ngavabude. Iwe Maminya, muswa handikutaura izvo. Vanhu vaviri ngavabude mumusha weMashaya Mombe. Uyo handikumuona mukomiti masabhuku. Kana aine bhuku raainaro ngaaite handover mabhuku ese kuna sabhuku nekomiti yake. Kana arimo ngaabude mukomiti iyoyo. Uyo mukomana wePoison. Ndachida kukumbira mutana mukuru pari kuti nitsene kuti zvikuitika mumusha munezvekuti pakaitwa mabhuku tisitakaita mabhuku tinokuti akambosarudzwa ari mutedzero wasabhuku. Tiri mukomiti tichishanda tese tikagadzira mabhuku. Bhuku ratakapiwa ndiri kuziva i1 rakabva kuna Chisango Victor. Ndo bhuku 1 rakauya. Mambo arikutaura pakazona chimwe chachakasakara chakanyorwa zvikwende zvakutaura akatoita kuzvitora mushopu komamvura tikazvipasa. Saka uri nazvino ane mabhuku ainawo? Kusazoziva asi chokwadi chiri kuti vanofanira kuva nemamwe mabhuku akasakara zvokuti hasi mabhuku anonzi ndo akashandiswa. Swemande unofanira kuvapa mabhuku ese kuna sabhuku Mashaya Mombe. Mabhuku ese emusha ngaende kuna sabhuku Mashaya Mombe muswemande usati wadarika. Ini mambo azvizokunyepera. Mabhuku ndakatoapa kuna sabhuku Mashaya Mombe. Komiti yacho yese yakanga iripo. Kana even vanhu vese vamwe varipo. Komiti yenyu yakamira sei? Komiti nhasi pari 2 chete vasipa. 3 vasipa. Pane 3 vari panapa? 3 ndo vasipa. Vari muno vari mukomiti ndeyani? Iwo uri chii mumusha? Mwana wasabhuku. 1, 2, 3 vari mukomiti ndevapa? Iwo uri mukomiti here? Mambo ndo vakufaya. Mambo vati iwo handikukuona mukomiti mambo. Handisi kuramba zvangu kubuda mukomiti mambo. Ini ndindakasarudzwa nemusha ndokasarudza komiti
musha ndo vakasarudza komiti asi muridzi wedunhu ndimamboshinamhora ndo vati zvakaitwa nemusha zvacho izvozvo zvokuisa iwewe mukomiti ngaubudi iwe vanhu kude mukomiti mo ndo ziya chezvo ini ndinekasarudzwa nemusha kuve vice chairman ndati ndini muridzi womusha saka iwo zvakasarudzwa nemusha hazvidarike muridzi womusha saka usandiudze kuti hanzi musha ndini muridzi womusha wamashaya saka iwewe ndati handisi kuda kukuona gara mumusha asi zvebasa remusha hauna chaunobata unzwa zvandikutaura chinyarara vari mukomiti manzwa ndataura ndati uyu haana chaanofanira kuita chine maringe nevagari vemumusha wamashaya mombe kana aramba achiita musikanzwa iwoyo ndizivisei timubate timusunge tomubata nemhosva kana aine mabhuku ainawo ndiri kukupa latest by month mabhuku iwayo ngaende kuna sabhuku kana paine chamuri kuchema nezvake uyu zivisai mama haana project yaari kuita mumusha wamashaya mombe isina mvumo yasabhuku isina mvumo yaishe gwiti isina mvumo yamama hakuna project iri kuitwa uyu Desmond nevamwe vake ngavabude mamashaya mombe tsoka dzavandudziona imomo ndapedza handachatoda kudzwa bhori ndapedza ndatenda vakusaina ngavasaini